Kune vanhu vanotonga bra, zviya zvekutonga ya osi tiyai mondoro. So that day takatandara makati tiri bondo badara nasmotenda unomangara mwana makabisa umandara maubu kumtuka makuda fight zvotobuka manje kunotakamuka musataure muchindijunga kendimi mabosi chakusvimbira mose musachinjise post tokuparira ngozvo mecha malose ngatanga bhuma ngatanga munovharirwa mose levadi njuga levadi mose ko kana uri wanonyemerera sauce ndokujamba of course dontinyira zino vakadiri air force sickness pururu kuloda badness tora tsise weakness ndazvona mangwara mangwara zvendimi maboss aizorari useri kwedo attack toisotera defense vamwe taitoti mabros them guys are cold so now it depends uri bo here kana wakavhara before chigwesha vaiwepere ondimesadera makum satume zvejeans hadizi fedex kana makabaiza tingarere bamdance mbazi reganas pane kulinga nemuparasi takatrasta mukati juma tisikubuka tiri kubhuma kendimi mabosi chakusvimbira mose musachinjise post tokuparira ngozvo mecha malose ngatanga bhuma ngatanga munovharirwa mose levadi njuga levesi mose ko kana uri wanonyemerera sauce ndokujamba of course dontinyira zino vakadiri air force sickness pururu kuloda badness tora tsise weakness ndazvona mangwara mangwara zvendimi maboss yandatumira inosvika what the hell is can come anymore edera pane dzinotsika otherwise osamaruna bro see we've been here before taitombokava makosi pasazopika makosi takatodzidziswa kosi ya jaman fundo yekusiya chibalance makumba anototina salad tina bhula akachungwa nemunyata akavhunduka harare yakugarira kugranari nonzasha chete motonga nemota zvamari jolomoronga momisa mangwana unomiswa wakapendimi mabosi chakusvimbira mose musachinjise post tokuparira ngozvo mecha malose ngatanga bhuma ngatanga munovharirwa mose levadi njuga levesi mose ko kana uri wanonyemerera sauce ndokujamba of course dontinyira zino vakadiri air force sickness pururu kuloda badness tora tsise weakness ndazvona mangwara zvendimi maboss